chinoita kuti pamacouples dzimwe nguva vanhu vagare vachinetsana inyaya yekuti mumwe wako either murume kana mukadzi haasi kukwanisa kuadjusta mune zvinoda mumwe wake whether murume kana mukadzi. Tiri kutadza kuadjusta lesei murelationship kana kuti mumba medu tine rule yekuti zvakati lesei murume infact murume ati inini mumba mangu kana kuti kudzinza kwedu hakudi abcd, right. Isusu vakadzi tiri kutadza kuita izvozvo, kuzvitambira kuadjusta kuti tikwane, right. Ezi pavarume nditi murume wega wega kana mukazvitarisa kana mukazviongorora kati imba yega yega baba varimo vane zvavanotaura pauri kuti izvi handisi kuda kuti uzviite. Saka iwewe ndikati izvi zvinozitika, iwewe zvitambire wobva wachilena kuzviita. Hazvitange nekuitika nhasi, but iwewe ita willing yekudzidzira kuita zvawanzi nemurume wako ita. Uye zvigamuchire paanotaura baba kuti izvi chakati handide, itati oreti baba mwana, oreti ndichaita sekudaro murume wangu handiti. Then izvozvo ukazvigamuchira, asi uchaona kuti munorarama zviri right murelationship menyu, muchagara zvakadini zvakanaka. Asi ukazvipikisa uchaona kuti munogara muchinetsana, muchingopikisana kuita maideas kana kuti zviri kutaurwa nemumwe wako. Exactly. Munogara muchingobhamba nekuti anenge aine chinhu 1 or 2 kana 3 zvaakagaririsa kuback of the mind kuti mukadzi wangu ndakamuzoti handizvide anoramba achizviita. Saka kana trust chaiyo inotogona kunetsa kuti akwanise kutrust 100% fully. Kwete tinogona sevarume inotopera. Vanozongopesera vakungorarama mese ndozviripo but asingakutrust. But in his mind ane different angles pamusoro pako iwewe, pamusoro pemunhukadzi kuti kana akada kutaura chimwe chinhu kuti ichi chinhu chakuita chirega ichi, anogona kuzongochipedzera mumwoyo make. Aone kuti no, ndakambodzidzwa chokutanga, haana kukwanisa kuzvitambira kuti azviite. But ndiri seni inini ndikati chakati handide, ndinototarisirawo kuti mumwe wangu ari kudini, achachitambira uye achachitroya kuchiita. Nokuti ukasatambira zvandinga ndichitaura inini handiti, panonguva kushina kuti saka uchazoteerera ani. Vamwe ndopozonzoti uzonzwa kuti iwewe tenda Mwari kana tikachembedzana. Because unongo wataura chinhu 1 nhasi, mangwana wataura chinhu 1, mukadzi wako hasi kuita murume wako, because vakadzi vati titori nazvo zvatine chitotiwo chako wadiita dai semumba medu, not kuti zvandakabva nazvo kumba kwedu. Ndinofanira kuzvigamuchirawo kana zviri right kuti zveshuwa zvinofanira kuzvigamuchira. Pamwe inenge iri kuti nyaya yekuti taurora naizvezvezvi shamari yako yekutamba nayo inandonise munhu ari right, kuti pamwe opposite sex like urikutamba nemunhu wemukadzi, inini semukadzi noti aina handifarire zvangu kuti utambe neshamwari yechikadzi handiti. But iwo panoti wakanzi aitamba nemunhu iyeye saka iwo ufanira kuita pakati pedu, things like that. Ani mazvoni. So zviri kumasaidi ese, whether kumurume kana kumukadzi, kuti anewo zvaanenge achitarisira kuti murume wake kana kuti mukadzi wake achinje the moment yataenda pamwe chete semurume nemukadzi. Ndizvozvo zveshuwa. Wozi unoona nyaya yemukutaura inyaya inofanira kuti macouples vabatsirike. Inini ndinoda kuti nhasi munhu wese achinzwa, hakuna murume anofanira kuita friend yechikadzi, hakuna mukadzi ari kufanira kuita friend yemurume. No matter anoshanda vese, no matter where makambopinda mese, panofanira kungoziyana kuti moro yese zvapera. Hapana friendship yekuti ndomuziya kati ndinowirira naye nokutoshanda pese. No, mukadzi ngaite shamwari nemukadzi, murume oita shamwari nemurume. Because ndinotaura izvi because unoona
kune vamwe varume mbavha kana kuti matsotsi vanotangira kurelationship yefriend yekungoseka but iye aine motive mangwana kana kuswera mangwana ndozvavanoita havatangi nekutaura nyaya yavari kuda vanonyengerera nekusaidi kuno kusvika andiu azovhunza rimwe zuva zvinoitika kumba kwako iwewe nemurume wako kuti munogara sei kwenyu obva anyepa kuita singa ari kukamfota singa ninga kuti rinobhaiza zimurume rako ichi zvese izvozvo ndo ukazvitarisa ndo zvanenge akamirira kubvira kwekutanga kuti muite friendship ndizvo zvokuti nekwakadzi zvakare kuvakadzi kunevasikana ndokwavanotangira vachingonzi esikani muri boyeri esikani muri boyeri achazobvunza kuti but mainingi yapa mukadzi wenyu mimi boyeri zvese mukadzi wenyu kuteerera anoda kubvunza kuti iye aone mukana wokudini wokupinda so kugara maavoida zvese izvi stay away kune vanhu kune mafriend echikadzi stay away kune mafriend echirume zviri simple ndo maonera ndinoita kuti macouples ezi macouples parege kufungirana mumba kana ukataura chinhu zvonzi pamwe wanhu nekuti wachinzwa neshamwari yako iyai handiti urege uchigamuchira but ezi macouple just wirirane kuti ichi hatisi kuda ichi hatisi kuda zvatopera. Thank you for watching this video till this time. We appreciate your support. Please subscribe or follow our page kuti mukwanise kuwana mamwe ema video hatiri kuita kana kuti hatichaita mu next video.